takuti takuda bhodhi wakuti bhodhi hamuna. Ndikati iwe vanhu vese vasumuka taenda murume wenhu vati shuwa mwana wenyu hamuna muno, ndokubva auya futi kunopinda pakatebhuru mvabata musoro svanzi vabereki uyai kunoko. I'm very sorry, ndanga ndine mastudents, mwana wenyu uyu ndiri kumushaya umu, asi tiri kufunga kuti mwana uyu tamupisa. Ndikati iwe uri kufunza kuti wapisa mwana sei? Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Ndofunga munhu wese paanoshayikirwa nehama yake nemudikani wake, nyaya inenge iri yekuti musiki vatonga, asi kana pasina kuradzikwa kwemutumbi uyu kuti zviro kwazvo zvisunungurewo hana dzedu nemwoyo yedu kuti chokwadi mudikani wedu aenda, moyo yedu aizorore. Ndofunga ndiyo nyaya yatafambira kuno kuchitungwiza kunyatsime pamba pababa naamai Manu. Ndofunga vazhinji nyaya iyi muri kuiona pamasocial media platforms akasiyana siyana ichitenderera muri ichitsvaga justice kuti chingava chii chakaitika kumwanakomana wavo. Mwana watiri kutaura nezvake akanga aine makore, akanga aine 8 months dzekuberekwa mushure mekungorwara kana kuti wekugwina amai vachifamba nemwana uyu, asi vakazopedzesera vaenda kuchipatara chechitungwiza General Hospital, uko kwavanoti mwana ndakazongoona mwana ati zii, ndikaudza vana chiremba kuti ndo zvaitika kumwana wangu, kuzosvika nasuno tichitaura kuti mwana mumochari akashayikwa, muri yaenda kuti itore mwana kuti avigwe. Regai tinzwe kubva kuna mama kuti zvakanyatsofamba sei kuti tizoti nasuno tiri kushaya Emmanuel mumochari, uye vana chiremba vana motizheni vakatiwo chii pamusoro pekushayikwa kwemwana uyu. Mai Manu makadi ziri pangu sisi Erisa murise nani anguriseko kuno kunyatsimi kuri nani zvako naika ndaona nhasi muchiri matopfeka majuzi chatirova kachanda chando chandirova ndikuona izvo zvitato masikati asi majuzi nhasi hatisi kubvisa furu yacho ndiyo kuti kuti nyaya kufamba saka chando chacho chandipinda naika mune mhuri yakakura sei Mai Manu? ndenge ndane 6 saka pa 1 ndiye akashaya. Tichienda pamhuri 6 mukuru ane makore mangani? Ane 24. Kopesera uyangani? Anga ane 8 months. Ndiye Manu watutaura nezvake? Ndiye Manu amutaura nezvake. Kwose vanhu vese varongoti Mai Manu kwatabva mashuro kuti achiti kungobvunzwa kwa Mai Manu ndatofunga kuti maybe ndiyo kutanga. Aiwa haasi igotwe. Vanhu vambva ngotora pagotwe wakati Mai Manu. Tichienda ipapo mama, takazonzwawo yava nyaya kuti ndo zvakaitika kwamuri. Tida kuenda padambudziko iroro, zvakafamba sei kuti tizoti nasuno tarasikirwa naManu rinova gotwe renyu? Ndakashanya muri musi weSaturday vandaenda kudema kwasisi, vandadzoka kuma 4 ndisvika pachigowanyika ndikatanga kunzwa mwana achigomera. Vandamhanya paclinic pa St Mary's, chingosvika paclinic sandapisa kana tsoka mukati ngiri muclinic wanditi zvonitodzokera izvo zvoende kukira kombo ende kuchitungwiza. Shuwa handina kuramba ndikabva ndangomhanya vandaita sei vandaenda kuchitungwiza. Ndisvika kuchitungwiza vandadhindisa kadi vandatonzi mhanya uende kupidzi, vandaenda kupidzi kunorapirwa vana vadiki. Vandasvika papidzi vaiswa oxygen Manu. Aiswa oxygen ndopa wakatanga kumbaya tsono, wakambaya tsono yepahuro. Anga ane 8 months. Anga ane 8 months. Wakambaya tsono yepahuro. Vwanditi zoni chimhanya motenga mushonga. Ndikamhanya kutenga mushonga pafamasi. Ndichidzoka vwamupa mushonga uyu. Vwanditi zoni chimukamira mukaka mukapu. Vandakamira mwana mukaka mukapu vwamupa mukaka uyu. Vandagara almost 1 hour. Ndagara almost 1 hour ndikati zoni ndoda kuita sei ndoda kumwisa mwana mukaka vanonzi aiwa musamupe mwana mukaka. Miri 3 hours dzikwane. Ndikati vandagara. Ndagara futi vwandizvoni adzokera futi moita sei motenga umwe mushonga uri kudiwa. Vandadzokera. Pandikadzoka ipapo ndipo wakatanga kuti zoni toda kutora mwana ada kutorwa matest ada kutorwa saka mune mari here
ndikati ai mumwe ndine $20 ndo yandinayo. Vati zoni imwe yacho munozoita munokwanisa here kufonera baba wacho achiyana, ndikati ndinofonera asi vari kubasa inogona kuya chimangwana makuseni iripo ndiyo test 1 yaita $16 test matest acho. Vati zoni chimira timutore matest vatanga kumutora matest waripo 2 ana sekuru na nesi. Wapedza kumutora matest ndopa wakamusumudza wari zvonita admitwa chihande kuno bed rari kuenda kogara. Vataenda kubed ikoko. Saka tisvika kubed ikoko ndikatanga kunzwa mwana mafemeri anga akuita anga asisiri right, ndichimudza achitaka kugomera vandambogara. Vanata mukadzi anga pa next vanata ndikumbira kuti mvura tunodziya nditese ndipe mwana vandipa mwana mukadzi wevanda kuti mvura tuetwe. Time yandaida kuti ndikamire mwana mukaka vandamupa mukaka, ndikakamira mwana mukaka vandavisa mukakavu vandamupa nechisirinji. Ndikuona mukaka waita se wakubuda. Vandabata nhova ndikuona nhova yaita se haichatamba. Mwana akangodzvaka vanobva angonyarara kuti zi akangotsinzina maziso. Vandamhanya kuna sister vandati sister mwanangu uya muno zvaita se zvaaita. Sister yao akavha mhanya vangomusumudza pabed ipapo. Vandanzi nemukadzi ari pa next tevera usasare. Vandatevera vandaenda pabed pacho vasvika vamisa oxygen vachimutesta hapana zvavakataura. Ini saka ndikaramba ndikamira ndikati mwana wangu asiri kufema haana kufa here. Ndikafunga ndikabvunza kanokwana kuita ka 3 varamba wakanyarara. Ndopakasimuka sekuru vaenda kutora chair vasumuka wauya nechair vandagara pachair chendo ndopavakanizvoni muzukuru mwana wakafa. Vatosuduruka wese ipapo vandisiya ndikagara pabed ipapo ndine mwana ndikatarisa mwana ndichichema. Ndopakauya sekuru achinditi zvoni ibva ipapo hando murumi. Vandaenda murumi yandikaenda vasvika vavhara door vandagara imomo ndichichema. Saka chikandinesa nekuti sekuru wayo wakazoya nehembe dzikaputirwa patauro vanditi hembe dzemwana idzi uzodzirongedza vavhara door vabuda. Vandagara almost 30 minutes vazouya vandizoni kuti tikudzinge muno mazvite nokuti wauya wega plus usiku. Vanditi chienda kugara pabed pangokagara nemwana. Vandadzokera pabed pai vandagara. Ndagara vandati vauya vandibvunza kuti ko murume wako ambomufonera here. Saka ini handinoda kuvaudza kuti ndamufonera ndikati handina. Ndikati ndikaudza kuti ndamufonera vanozonditi vachita sevatimhanyira. Saka vandangoti handina. Saka nguva idzodzo zvekuma 5 baba wamanu wakabva wasvika kudaro ndopakanzi zvoni ndikati zvoni baba wamano wasvika wakasvika nagogo varinzi tiri matambudziko vapinda murumu yandenge ndaiswa iye vatapinda vabvunza kuti ko mwana wacho ari kupi. Hanzi mwana wacho tomenesa kumochari. Saka imi chitotanga kutofambira mapepa izvezvi kana munoporisa munenge muna motofambira. Baba wamano wakabhadhara bhiru wakafambira mapepa uri musi wemandi. Pavakati zvona amai mano vanomukira kusense nebirth record nekadhi nechitupa kuti mukwanise kutorera mwana birth. Shuwa ndikaita saizvozvo ndikamuka 7 ngo ndikachaenda apo pamochari. Ndichisvika pamochari funga ndikagara kubva kuma7 8 9 10 kusvika kuma11 vanzoni doctor asati auya. Saka si doctor wachazi hatina kumuona tikazongonzwa takuita setakudedzerwa mazita. Vanzoni nemakadhi atataura vandasvika vandawapa kadhi nebirth record nechitupa changu vanyora mubhuku vanditi chibuda izvo zvichienda kunyaradzo motora burial order nebirth remwana. Tikaenda kunyaradzo vatatora zvese burial order nebirth remwana vatadzoka kuma 2 takuti takuda board vakuti board hamuna. Ndikati munoti board hamuna yaenda kupi. Mukadzi anonanese handizoti ndinesere kuti ndichi anoita zvechitunhu anotakura zvitunhu. Ndopa akati zvoni ndinogona ndaita mistake mwana indogona ndamubatanidzwa pawana waenda kopiswa. Ndikati mwana wangu munozopisa sei mwana asina kusainirwa plus mumano anga ari muhombe 8 months imi kudedzera bhuku rotu church uyu anga ari bhuku rowanhu wahombe. Saka maizopisa uyu sei koda menge mapisa uyu manu asi mumwe wacho aifanira kuwanika
wese wasi kuwanika. Ndikati aiwa mwana wangu ndiri kumuda, muno mandibve vandawaridza zambia rangu mochari ndikati muno mukanchirara ndikurara muno chaita zvitunha zviviri. Iye nesu yakabva atiza vaenda kogara mutoireti. Ari kunzi nana sekuru wekuseni uye akautaura namai wemwana kuti wafambisa sei pamwana. Nesu haana kubuda akabva aramba arimo. Ndopakanzoni wakuru ana baba wamanu chitoendai kuno vanhu wakuru wacho echipatara mutaura nyaya yenyu. Tifunga tikaenda kuno wakuru wechipatara vatasvika vatawatizoni musikana aita mudedza asi nyaya yake hasi kutaura nyaya ikajeka, hasi kunyatsa kuburisa chokwadi chacho kuti azvamisa sei. Saka tauda kunzwa kwamuri kuti muri kuda kuita sei imimi, kana zvichiita tokubhadharai. Ndikati imi muda kuti titaure nemi kweye munhu wacho ari kupa akaita izvi mukumuwandisirei ngaauye pachena. Mukadzi uye ndopa akabva apinda, ndopa akati zvoni sorry henyu mother. Ndikati munganditi sorry henyu mother muchitaura kuti mapisa mwana wangu musina kumbunzi mupise. Ndopakanzi newakuru wechipatara saka takuti kana zvichiita tokubhadhara. Ndikati ini handisina kubhadharwa mwana wangu ndiri kumuda. Bhokisi zvese wakatora, bhokisi negumbezo wakatora. Ndikati mwana wangu ndiri kumuda kuna nesi uyo, kuna nesi mukadzi uyo. Ndopakazvoni chiita zvamunenge mafunga kana kuenda kupolisi. Nofunga tikaenda kupolisi mukadzi uyo akauya tiri panonzi pachina patown center anomupurisa wekoko vaangosvika vaagara imomo isu tichibva tabuda. Saka tabuda vhatiti mupurisa vatanzizvoni chienda ino RBB nhamba kupi kwamakoni. Vataenda kwamakoni vatasvika neRBB nhamba vatanzizvoni uyu ndio mupurisa ari kuita nyaya iyi. Mupurisa uyo vhatizvoni mangwana tosangana panapa na9 munofanira kusvika pano 9 o'clock toita sei tiende kuchitungisa. Nofunga tikasvika 9 o'clock vatatora mupurisa uyo vataenda kuchitungisa. Akapinda ega muchipatara saka tisiya kunzi ati kana makuzodia tokushedzai, kana takuda tinokushedzai. Akapinda akaita zvese ega akazongobuda achiti zvoni mangwana tinosangana kwamakoni takaenda kukoti. Asi nyaya haina kupinda kukoti. Vatapinda maPP vati zvoni nyaya yenyu yakutoda wakuru nokuti muZimbabwe munhu hamusati mambobiwa munhu, hamusati mambobiwa chitunha. Saka nyaya isi tashaya chapter yacho kuti iri chapter chimabhuku menu tashaya. Saka takukupai 3 days kuti mupurisa amhanye nezvinhu izvozvo, amhanye nokugadzirisa nyaya. Anenge akutoenda kuMinistry of Health. Mupurisa waye zvino zvipano mazuva kubva musi wa8 kusvika izvinezvi hapana nyaya iri kufamba. Ini ndikati bhokisi rangu zvese ndikawasira negumbezi remwana. Ndikati mwana wangu ndiri kumuda kusvika nanhasi. Ipapa ndaneta kufamba, handina zuva rekurara. Ndinomuka kuseni nzara dzamba ndogona kunwa mvura kuseni, ndobuda ndoenda ndopinda mumbana 10 mazuva ese kuti nditsvage mwana wangu kuti awanike. Maprofita mumwe ndichienda mumwe ndichirohwa mari uku ndikabhadhara mari yebhokisi ngaritenga $60. Kuguwa racho ndikaritenga kwaiwigi rwacho ndikatenga $300. Yese mari plus vanhu vakaungana, vanhu vakaita 3 days vakaungana panapa, vakabva kumisha kuguruwe kupfumbwe kwamure kwasiyana siyana nzvimbo dzikawanda. Ndikagara nawo 3 days chikafu chocho chaidya vanhu vakasvika pakuparara. Saka ndashaya kuti ndoita sendosa ndikaenda kustaff ndikati zvoni ndibatsire mhuri yeZimbabwe ndatambura mwana wangu ini kuti handingahwige hembe. Ndikatakura 9 months. Saka ndoda kuhiga kamwana wangu akafa wacho ndichimuona kuti mutaita se mwana wanga akafa. Ndochengeta hembe rini ndichiziva kuti mwana wanga akafa ndisina kumuona. Saka ndoda kuona guwa rake mwana wangu ndiri kumuda. Ndodambudziko randinaro. Ndakamama ndikudzosei mashini nadzo muchiti mwana wangu akatanga kugwina ndiri mukombe ndichibva kwatete. Usiku hwacho akanga atorara ake zvakanaka here kana kuti anga arara zvakanaka. Ndabva kwasisi anga atori right. Ndikatodzika apa ndakuda kutoya kumba ndopa ndikatanga kunzwa mwana ari achigomera achiti ndopa ndikabva ndaenda paclinic paSt Mary's vandizvona enda kuchitungwizo anogona ari mabayo panapa hatigone kuzvirapa, enda pachitungwizo. Ndopa ndikamhanya pachitungwizo wamisa paoxygen. Pachitungwizo General Hospital. PaGeneral Hospital pachitungwizo. Nadzo zvakare mutsanangura nhau yekuti pamakazopa mwana mukaka ndopaakadzvova kekupedzisira nobva anyarara. Paakadzvova mukaka anga atosviba haana kunwa wangu wakutobuda nepaside. Saka paakangodzvova akabva ngoti zii. Saka ndopa ndikamhanya kuna nesi vanati zvona uya muone zvaita mwana wangu handisi kuziva kuti chii. Ndopa akasvika vangomusimudza, amusimudza vaenda naye pawakaenda naye. Saka ndikazongoona sekuru wakungondigira hembe onditi chengeta hembe dzemwana wako.
kuti mwana we atakurwa kuti achienda kumochari handina kumuona kuti wakamutakura sei, kuti dhokta yako saina andisainise kuti mwana afa hapana zvandikaona. Baba wacho akasvika akati zvoni ndira kuona mwana wacho mwana taminisa kumochari. Saka ipapo hapana kundijekera kuti chirudzi chingawa mwana wanosainirwa motoratidzwa kunzi mwana wako uyu wovharwa nejira wangu hawana kuzviita. Plus kumochari taifana kuenda tese ndosvika urongedza mwana wangu pavanomurongedza nichiona zvese zvozvo hawana kuzviita. Saka zvinhu zviri kundibata mhuri yeZimbabwe kuti dai maikwanisa kundibatsira kuti mwana uyu awanike. Ndipo ndaida unyatsonzwisisa ipapo kuti pakadzova mwana ke kupesera muchiona imimi kuti izvi zvinojairika rega indi mhanye kunodaidza nesi. Pavakadzoka nesi ndipo vakangotakura mwana vakaenda naye kuna chiremba. Hawana kuenda kuna chiremba, wakatoenda pabhedhi yepa next. Mumwe mutori mune wana wangu madzimai angu atori newana wakangomutanga kumutora oxygen vari ipapo. Hapana zvawakamirwa wakangomutora oxygen wari 2 vwanditi sumuka imetese muende uku kuroom iyo ndakuchema. Ndopandikadzoka pavakazondiburisa handazoziva kuti mwana wakamufambisa sei. Saka zvese izvozvo makakwanisa here kubvunza vanga vanesa ava kana chiremba ava kuti ko zvofamba sei, nekuti ndozoti kana mwana achingashaya signature yenyu inofanira kuwanika zvakare kuitira vachatevera kumashure dzingava dzimwe hama dzichida kunzwisisa kuti chokwadi mwana aita sei, mwana ashaya. Endi taratidzwa zvakare nekuti ndimunenge muripo munozoda kuratidza vamwe vachanotarisa chituna kana kuti kunotora mutumbi kuti aiwa ari pakati ndimunenge makatungamira. Manje apa zvese izvi makakwanisa here kuvabvunza kuti saka ndikanzi ndichanotora mutumbi ndikunoutora papi nekuti mochari macho hamuna kundibvumidza kuti ase kuenda. Nguva iyoyo hawana kana kundipa nguva yekuti ndikwanise kutaura nawo, akangonditi zvatakudzai ndizvozvo kuti mwana afa. Baba wacho pawakasvika achibvunza achiti ko mwana wangu ndoda kuona mwana wangu akabva ati fambira tanga itofambira mupepa mwana tautomisa kare kumochari. Saka hawana kuti panguva yekuti tikwanise kubvunza zvese izvozvo. Vakabva vatotivhurira dhirovha vatoti budai. Ndanzwa zvakare muchitsanangura kuti pamakazoenda vana baba vauya ndo pakasvitara tingati nesi ava vamuri kutaura kuti ndo vakazoya vachitaurangura kuti aiwa mwana ndogona kunge ndamupisa. Makatsanangurwa here kuti vana vanopiswa pachipatara apa vanenge vakura sei uye vanenge vachirima makgs akadii, vanenge vafa vaine makore akaita sei? Tikatsanangurirwa tikanzi zvoni vana vanopiswa pana pama 3 weeks nemwedzi notucheche tiri kubva kuzvarwa, asi tinenge tasainirwa nomubereki. Mwana uyu kana ane 8 months haapiswe, pano machembere yanenge ari panapa. Imimi vabereki kana mataura kuti imi hamusi kukwanisa kuhiga mwana wenyu, kuchengetedza mwana wenyu, ndo pamunouya panapa mukumbira kuti tinoda kuita sei kuchengetedzerwa mwana hatisi kukwanisa. Vabereki wavo machembere anotakura mwana wanoenda kuhiga kunohigiwa wana vasingapiswi. Plus eji yomwana uyu engane 8 months engairema 8 kgs. Saka iye wakati zvoni tinoda kupa mufananidzo webhuku nepeji kuti unobata bhuku obata peji. Iwe paunobata bhuku uchizobata peji handi unonzwa kuti uyu mwana ari kurema uyu mwana haazi kurema. Saka izvo zvakatadza kuzviona sei kuti mwana size type mwana uyu haapiswi. Saka ipapo ndo pari kunetsa kuti panogona pakaita dhiri vanogona vakatengesa mwana wangu kana kuti pano zvawakaita pamwana wangu. Saka ivo vanochengeta zvitunava vakatsanangura here kuti zvingava zvii, ndivo here vakanotora kana kuti vanewo vavanotevedzana navo kana kuti vanoshanda navo vakakwanisa kunotora mutumbi wakanga usiririwo kuzosvika pakupisa? Wekuseni, varume wekuseni vakati zvoni mukadzi uyu ndenga ari panaiti. Saka wakapinda sekuru wakatsvaga chituna wakachishaya kuti wakuru ini chituna handisi kuchiona, mira ndidedze munhu angari panaiti ndiyapfeka mwana kuziva kuti mwana akaita sei akamisa papi. Vadedzwa nesi uyoyo handizoti anonzi nesi here handinyatsoziva. Vadedzwa nesi uyo vapinda vangofamba mukati movadzoka vabata musoro kuti abereki pamwe ndogona ndaita mistake ndapisa mwana uyo asingafanira kupiswa. Ndopaakanzviona handiti mwana uyo ane zita ane mategi zvese plus anga muhombe yangochidedzera bhuku rowanhu wahombe rowanhu wadiki rowanhu wachechi uyu anga mubhuku rowanhu wahombe. Saka iwe ungazoende kupisa mwana ari mubhuku rowanhu wahombe pakuita sei? Ana sekuru acho akati izvi hatisi kuzvikundwa ngapedze ega nyaya yake. Ndazva zvakare mutsanangura nhau ine chekuita nenhau yekubhadharana. Ndazva muchiti vakuru vechipatara vakazosvika pakuti aiwa ngatichingosvikei pakuti tibhadharane
panhau yekushaika kwaita mwana mumochari. Vaiti vada kubhadhara chii? Malosisi ekuti mabhadhara mabox here, mabhadhara makomba here, kune vanhu vari kugara vari kumba vari kuchema vatori panhamo here, kana kuti vaiti ngatibhadharei kuti tiuraye nyaya yekuti mwana ashaika ari pachipatara chavo. Waiti izvoni kubhadhara mwana nokubhadhara makosti zvinhu zvamashandisa. Tikati zvoni naiyo ini handibhadhara, mutibhadhare mwana. Kana mada kura kuti mutibhadhara mwana kura kuti mukuziva nyaya. Saka ini ndati ndikuda mwana wangu, ndikuda zvokubhadhara handisi kuda. Ndikuda mwana wangu, ndopa wakati zvoni izvo hatichazvikundisa. Saka chiona chichiendai panze motaurirana muri mhuri kuti moita sei. Ndopatikati nyaya yedu takuita sei, takuendesa kupolisi. Ndopatikaenda kupolisi. Saka mupurisa uyu ari kuita nyaya yenyu, ndanzwa muchiti pamakaenda kunana PP kwakanzi nyaya yekubiwa kwezvitunha muZimbabwe yatanga nini. Zvichireva here kuti nyika yese hakuna kwakamboita nyaya dzekushayikwa kwezvitunha zvekuti vanhu vakatombosvika pakunosungwa nenhau idzodzo. Ndozvanisiri kuziva kuti ndo zvikatinetsa kuti chirudzii, nokuti tichipinda mukoti macho iye mupurisa uyu nomukadzi uyu ndo akatanga kupinda. Plus wengo ana roya, wangatowanirwa roya kudhara, isi tenge tisina. Saka ndo akatanga kupinda. Vawabuda vawazotishedza. Watishedza ndo pakati roya riye ndo parikavhara pinda tichipinda sevha atizvoni madii kusunga chipatara. Tikati atisunga chipatara muridzi wenyaya aripo. Kana tizosunga chipatara chazosunga chipatara iyo yaimwe stage yechi2. Isi tiri kumbodhira nomunhu akati ano nyaya yako. Saka ndo pakanzoni atashaya charge. Saka takutotuma mupurisa kuti chienda wotsvaga kuMinistry of Health kuti zviriko here. Noti asati ambozvinzwa muZimbabwe kuti pangashayiwa chitunha. Saka isusu zvikatinetsa tikati kuri kuti muZimbabwe mese muchiwa hapana here pakanoshayiwa chitunha, uyu zvatangira pane mwana wangu. Saka pozoshayiwa charge sei? Saka kuri kuti panogona pana madhiri vanenge vakaita vanenge vakatengwa. Panguva yaifambiswa nyaya iyi, muchiona maloya achipinda, mapurisa achipinda, mupurisa ndewenyuka, ndimi makamutsvaga kuti aite nyaya iyi. Mupurisa apinda, loya apinda, motizhena havapinda zvakare. Pane here pamakazomboti ko sei matanga imimi kupinda pasina mumwe, vangava baba, vangava mai, ingava imwe hama yakanomiririra nyaya iyi mukati mapipi? Ipapo tikatotaura kuti ko imimi tikatoti zvoni tikatega tikati zvoni ko sevazotanga kupinda isu tisati tapinda, uyezve wakazosarira futi wese wari mo4 kuti roya nemukadzi uyu nemupurisa naPP wari 4 wakasara wakagara imomo. Saka zvinhu zvikatinetsa tikati vanhu vanogona vakuita sei, vari kuzivana nyaya, vanogona vatiita sei, wativhara. Saka zvinhu zvikatibata izvozvo tikati ko zvinondoita sei. Saka zvino handipota ndichiita sei ndichifamba nichinzwa kuti nyaya yemwana wangu ikamira sei. Saka mandiri kufamba macho ndikunzi mwana wanaye. Wanaye ari mupenyu here kana kuti akashaya? Kushaya akashaya. Asi wanaye. Takatarisa zvakare panhau, ndira kuenda panhau yemupurisa. Ndimaenda mukanoripota mukapiwa kunzi mupurisa uyu ndiye achanga achikubatsirai pese pamuchafamba. Pane here pamakambosvika pakuti akazodzoka achikudzai feedback? Zvingava maenda ikoko kukoti, ndanzwa muchiti nyaya inozopindayo mukoti yakazongoperera kunze kunana PP. Pane here pamakazomboowanawo mukana wokutaura nemupurisa uyu achikuudzai kuti iko zvino nyaya yedu yava pakati, kana kuti patapinda mukati umu zvanzi zvakati nezvakati nezvakati, ndo zvaita kuti ndikusiyei kunze, kana kuti vanga vachiti zvakati nezvakati? Tisindoenda kutotsvaga iye hari pana zvaanototaura, nanga akatonyarara kuti tisinotobvunza kuti ko zvakamira papi. Anogona kuti handisati ndaenda, ndichiri kumba ndichaenda. Saka izvo zvinhu zviri kutibata kuti iko sei asiri kuita serious panyaya ikadai, ko dai anga ari mwana wake ndo zvaiita here. Takatarisa zvakare, ndanzwa muchiti kwamuri kufamba tinoziva kuti kana zvinhu zvinge zvasvika pakaoma watrasta mitemo yakurasisa zvakare. Sevanhu vatema tinozombopotera kuti aiwa regai tifambe tiende hedu kana kumachechi tinonzwisisa kuti chingava chii chinenge chakaitika pamwana. Ndoda kunzwa tsanangudzo dzana madzibaba kana kungava kumachechi ezvemweya kwamuri kuenda kuti vari kuti kudii pamusoro pemwana. Ndanzwa muchiti vari kuti mwana ariko. Ndoda kunyazonzwisisa kuti vari kuti kudii, arikuda kushandiswei, akatengeswa here, zviri kufamba sei pamutumbi wemwana? Wari kuti zvoni mwana arimo, wada kuita dhiri, wada kumutengesa, wada kuita dhiri, wada kumutengesa, asi vanhu vakawanda. Dokta nevanhu vari kuzivana, saka vanhu vakawanda. Saka asi toda kuti nyaya iite sei ibude.
mwana akwanise kuwanika. Saka tingendambotaura mwe sekuru wakanga wabudikira kuna bozhongora sekuru wakatirowa mara wakatinyepera kuti zvoni ende izvozvi kumochari munosvika mwana muchimuona nofunga tikabvujuna zvituna zvese kubvira mochari zvese nesa ndamboona kana zvituna ini upenyu hwangu tikapinda mumochari motikuona zvituna zvese kubvura chiita sei 2 days tichibvujuna tuwana tukavhiwa tukese tichiona tikati wangu ndikamushaya zvinhu zvikandibata ndikati saka wangu ega ndiyaita sei nokuti wana pakufa wakafa wari 2 senguwa mwangu akatomutora mwana wake kuma 2 musi watikaida kutora wedu akatotora ndikati saka wanga azoshayika sei uyu awanika saka zvinhu zvikandinetsa kuti sei chirudzi saka ini mwana wangu ndiri kumuda. Mirema muri kuti vana vakashayika same time vese vakato makanoiswa mese murumu 1 here omu aiwa ini ndikapinda ndikangoiswa ndiri 1 ko mumwe wenyu handina kuzoti akaiswa kupi asi makazoona mukana wekuonana kuti munzwe kuti hembe akapiwa here kana zvakafamba sei? Handina ndikinge ndingori murumu momo ndiri 1 ndikangoiswa murumu momo ndiri 1. Takatarisa mama ndanzwa zvakare mitsanangura nawo yekuti pamakazodzokera ndo pamakanoona kuti zvituna kutone zvituna zvakawanda zvakasiyana siyana. Imimi makanga makuenda mushure mekunge maudzwa here nasekuru kuti mukanoenda iko zvino ndo pamunoona mwana wenyu kana kuti makaenda before maonana nasekuru? Aiwa musi watikashaya chituna tikawati zvoni tira kupinda takutaura tarisa mwana wangu ini mwana wangu ndiri muziva akataka ane nhamba ane line 1 paruoko apa ndoziva zvakaita sezvaakaita wakaramba kuti hatitenderwe nomutemo kuti mupinde ndopa wakati zvoni chiendai kuno wakuru wakati zvoni nyaya yenyu tainzwa moya mangwana makuseni kuma 7 ndofunga tikaenda watiti zvoni nyaya yenyu tainzwa saka takuti wekumochari endai kumobudisa wana wese mwese paground wakabudisa tikaenda wakabudisa wana wese tikatarisa ndikaona mwana wangu hapana saka day rechi 2 pakaenda muprisa achida kutsvaga nyaya yacho kuno akura kuti zvikafamba sei muprisa akabuda akati zvoni nyaya yenyu ndataura asi tichasangana kupi kwamakoni mangwana ndopandikati zvoni ko tinotenderwa here kudzokorwa kuita sei kutsvaga pamwe tinogona tikaita sei tikarohwa nehana vati zvoni munogona kutenderwa ende motaura novakuru vacho ndofunga tikaenda tikataura nemukadzi wacho mukuru ikoko vati zvoni munotenderwa vatofonera vanhu vekumochari vati zvoni chitoenda izvezvi motovhurwa chituna chese kubvira kuwahombe vhurirwai mumwe macho aivhurirwa munogona muno wahombe macho mukapfekwa tumwe tuwana 2 muzvimabhegi zvavanenge vakaisa imomo vamwe vana vakaora vaita sei ndopandikati zvoni wangapise kana vachitaura kuti kupisa wangapise mwana afa 1 day wachisiya wana wese wakaora chirudzi saka handisi kuzvibvuma mwana wangu anogova pano zvawakaita pamwana wangu. Saka iko zvino ndisandataura nevamwe mama rubatsiro rwamuri kuda imimi takatarisana nekushaya kwamaita mwana ende iko zvino ndiri kuona pamba pasara veukama ndezvipi zvamuda kubatsirwa nazvo nekuti iko zvino muchiri panguva yekuchema vana sisi havakwanise kubva vasati vanyatsonzwisa kuti nyaya yacho iri kuenda kupi panenge pachidiwa zvinhu zvakaita sechikafu kuti vanhu vaite se vadye zvamungade kubatsirwa nazvo imimi takatarisana nedambudziko rakakuwirai chii? Ipapo ndobatsirwa mari yekufambisa chikafu nokuti tiende ikoko kuningiri kwacho watanga kutarisa kumadhokita kwacho kuti munhu akanga ari pajutiyo wanyatso kutarisa kuti wakazvifambisa sei pamwana uyu kuti mwana azosvika aende kumochari vanhu vese vachione vachizikana kuti uyu ndinhenge akatakura mwana akaendesa uko tonyatso kuziva kuti mwana akaita sei akaenda kumochari kana akapisa toziva kuti munhu akamusainira ndiani kuti aite sei apiswe saka vanhu vatoroti vese vabude zvinyatso kupasa. Tinotenda ndisekana mune mashoko ekupesera ekungava kumupurisa wenyu ari kuita nyaya kana kuma authorities echipatara chacho kuti zviri kumbofamba sei mashoko amungava nawo ekupedzesera ndekuti kudi? Hai ndiri kufunga kuti mupurisa wekauya zvinani kubva mamwe mapurisa anoongorora aite nyaya nekuti uyu aita munhu wawo nokuti vagara vanoita sei vanenge vanoziwana saka ndikuona kuti nyaya yangu hapana kwainoenda inoramba ichitsikiriwa nokuti munhu wanoita sei vanenge vanoziwana naye. Saka zvini nani wabvowa mwokure waitewo nyaya iyi vanhu vatende ikoko totanga totarisa kubvira paakatanga kurapwa paakaita sei kusvika mwana aende kumocha nekuti manesi yacho yese ndikumaziva nomasinemu yawo hapana noramba nadhokita wacho ndiri kumuziva haana kuya kondisainisa
kureva kuti hapano dhiri vana vangu vakati pamwe vanogona vakabaya mwana wangu jekiseni rekuita se rekufenda onu ndoti ini ndofunga kuti mwana afa. Zvimwe zvinhu zviri kundibata izvozvo. Tinotenda mama tine chivimbo chekuti sekukumbira kwamaita rubatsiro iroro munogona kuita sei kuruwana tichakubatsira iwo sekugona kwatingaitawo kuti nyaya yenyu ibude pachena. Ndofunga mazvinzwira muri yeZimbabwe ndakagara naamai Manu pano ndofunga muri kunzwa kurwadziwa kwavari kuita zvinhu zvakaoma semudzimai kuti unoenda nemwana wako uchitiwo unobatsirwa kuchipatara. Sekuziva kwedu nguva ndiya Mwari, kana kuri kuti Mwari akatonga kuti aiwa mwana ndiyo nguva yake tinozvigamuchira saizvozvo, asi chiri kuita kuti vabereki kana kuti mai Manu vasagamuchire chiitiko ichi ndechekuti mwana haasi kuwanika kumochari ikoko. Motizheni vari kuti ivo ndinokumbira ruregerero mwana ndakamupisa, asi kutaurwa kana kuti kuziva kwatinoita kana kuti kutaurwa kwazviri kuita namai Manu ndezvekuti vakatoudzwa kuti aiwa vana vanopiswa pachipatara chedu vanenge vari vana vachangozvarwa, kune vana vanenge vachirema makgs ari pasi. Kutero kwavaita vakati wangu anga ane 8 months, mwana wekuti anenge atova munhu wekuti anotonokwanisa kuti anoradzikwa kumusha kana kumba kwavabereki. Saka iko zvino regai ndimbotaura nababa ndinyatsonzwisisawo kuti pavakasvika kumochari vachinotsvaga mwana mukati mevamwe vana ndezvipi zvavakaudzwa nachiremba kuti sei vasina kukwanisa kudaidza amai Manu kuti vanoona mumochari maiswa mwana wavo. Iko zvino vandagara navo ndivo baba vaManu. Regai timbonzwawo kubva kuna baba kuti chiitiko chese ichi pachaitika kuzoenda kwamama kuchipatara vakanorara vega, baba vakanga vari kupi. Regai tinzwe kubva kuna baba Manu kuti shoko iri rakasvika seiwo munzeve dzavo. Baba makadai? Tiripo makadai zvenyu tete? Matambudziko ka mwana? Dzakaoneka tete, dziri kutirwadza kubva nanhasi izvozvi kana tikazvirangarira unoshaya kuti chiitiko ichi ende kukura kwangu hasi ndambosangana nechiitiko chakadai nemaitikiro azvikaita pamwana wangu Emmanuel Charinda Panze. Iri mishoko iri rekuti mwana arwara, mwana aendeswa kuchipatara nekuzonzwa kuti mwana ashaya rakasvika seiwo munzeve dzenyu? Tinotenda tete. Chekutanga mwana uyu handa kumuona urwere hwake, mwana anga akanaka chaizvo. Vashanyawo kwa maiguru kwa sisi vakudzoka ndo pavakaenda pachipatara pakiriniki St Mary's vachita mwana uyu pane chiitiko chaita chavasina kunyatsonzwisisa. Vaenda ipapo zvoshuwa vakatifonera vakati ndapa St Mary's isu tanga tichakatovagashira kuti vakudzoka kubva kudema. Ndokubva pa St Mary's havana kubatsirwa sezvo nguva dzanga dzadyana nawo ndovanzi mhanya kuchipatara chikuru. Ndokubva vaenda kuchipatara vakangopindawo mukombe ndokuenda kuchitungwisa General Hospital. Taibatana pafoni ndobva vatotaura kuti ndamuchitungwisa General Hospital. Tikati aiwa pakanaka. Ndobva vati mwana we aadmitwa asi ana chiremba vati vari kuda $28. Munokwanisa kuyana here kuseni? Ndikati aiwa hapana chakaipa, tinouya tichibhadhara mari iyoyo. Vanga vaine mari imwe vanga vainayo. Ndobva vati imwe ndanzitengai mishonga. Ndikati aiwa tengai mishonga. Shuwa chiitiko ichochi taitoti mwana ari kuita zvakanaka, mangwana tikunotora mwana. Dza kumanheru kuma12 ndopa vakati mwana uye shuwa ari tori pamubhedha. Tikati zvikanzi ndo zvari kuita, vaitofona vachiisa foni pamwana. Ndobva vati mwana aiswa oxygen. Tikati aiswa oxygen amborwarei? Zvikanzi nachiremba vari kuti anenge aita mabayo. Ndikati alright. Dza 10 minutes to 2 ndopa vakati mwana ashaya. Nditonzwa madzimai vari kuchema pafoni. Tikati mwana afa nei? Zvikanzi ndo zvaitika kunoko. Shuwa takataurirawo vemhuri yakutochema nhamo. Inini ndokushayiwa chokufambisa. Takazonosvika ikoko kuma 5 ndobva ndati arega ndiende kuchipatara ikoko. Ndichinosvikawo kuchipatara ikoko ndakasvika kunovaona vakaiswa mune kamwe karumu. Ndobva ndatambirwa bva vati nematambudziko mwana wenyu ashaya. Ndikati mwana afa, chii chambonyanyoitika? Vakati mufungeka tanga tisina tarisiro yekuti mwana uyu anofa uyu. Tanga tichitoti mwana uyu kuseni muya muchitora mwana wenyu muchibhadhara $28 ndo mari yanga iripo, ndisekuru vaidaro. Ndikati saka chazonyanyoitika chii? Vakati afa. Ndikati aripi? Ndobva vati tamisa mumochari. Saka inini ndichakumirirai
panhau dzese dzenyu kuti mufambise muda kuita sei. Ndikati mwana wangu ina anga ari mombe toda kuti tinomuviga kumusha. Ndobva vati saka haana kutora kana nguva yakareba ari munomu. Mari yenyu shoma shoma manyai kuaccounts. Ndobva ndipa fairo ranga riripo rekurapa rapa kwangu achita mwana. Ndaenda kuaccounts akasvika mva weka vanditi $20 yamuri kubhadhara baba. Bhadharai $20 vandabhadhara $20 vandipa marisiti. Ndobva vati chidzokerai futi kupi kuna sekuru vanokuudzai zvekuita. Vandanosvika imomo ndivandati ndo zvandaitwa izvi sanga imwe stage ndeipi. Ndobva vati imimi kasikai kumhanya zvamaita apa tararai zvinozi usiku. Tikuda birth record remwana nekadhi remwana. Ndikati izvo zvasara kumba. Zvikandichienda imotora ndikati pane need here kuti amai vadzoke futi. Ndobva vati aiwa imimi huyai mumhanyise zvinhu zvese ndichakubatsirai nhasi Sunday. Asi nda kuti ndikubatsire zvinhu zvenyu zvisara zvamumochari. Shuwa ndakamhanya kumba tatese namadzimai. Tauya kunoku mwana havana kutirakidza. Vakangoti mwana taisa mumochari. Ndikati ndikati hongu rufu regai tigaishane naro sezvo vati afa nemabayo. Ndikati alright ndokunotora birth record rake nekadhi rake. Ndobva ndamhanya futi kudzokera kuchipatara. Sekuru vandakaona varipo. Sekuru ndadzoka zvikanzi muzukuru hapana chakaipa, fambira nhau yako iyi kusvika yaita zvakanaka. Phone nhamba dzangu idzi tinenge tichibatana. Shuwa ndakamhanyisa mapepa sekusarudza kwanga vaita ndikanosiya fairo rapai ramumochari. Ndobva vandibvunza kuti mune here polisi. Ndikati polisi tinayo, ndine Moonlight. Shuwa nekudzungairawo kwechiti kwecho ndakabuda imomo ndichimhanya ndikanopinda panyaradzo. Ndakutanga munhu anopenga nyaradzo. Ndakuti ndine polisi panapo. Shuwa vakandicheka ndikashayikwa mupolisi. Ndobva ndazoti aiwa iMoonlight. Ndobva ndaenda kuMoonlight. kuMoonlight igroup of companies. Tiri pagroup. Saka kwaito ine penalty yanga iriko. Pane mari dzakasina kubhadharwa zita rangu raiwanikwa. Process yacho yakatora kureba. Vakubatana accountant vachibatana na receptionist. Ndakagarapo kusvika 9 8 9 10 11 12 1 2 vakuti alright mwana wako mudiki saka hatina there's no need yetende tirakukupai motikari isu tatinetaisa kuti mwana ari kuenda kumusha. Then hama kunoku dzanga dzaungana vakuti kana polisi yenyu yanetsa siyanai nayo kunoku paita vanhu vechechi one veukama vakati tikutambudzikirei munhu ngatichikanzwirai urongo hwekumusha tivigire mwana wedu mupi munomu. Shuwa kubasa ndakapiwawo mari yandandapiwa hawo. Ndobva taanosangana vatadzoka futi ikoko nokuti nditi wanonoka. Tasvika ipapo mari yemva taburitsa vataenda unoti box varatengwa. Vamwe vaenda vanotenga guva rakatengwa. Mwana ainge achienda kumbudzi ndokwanga vachinja vakuti mwana wenyu takumisa kumbudzi. Ndikati hapana chakaipa. Ndobva vanditi chimhanyisa kupi unotora burial order. Ndakaenda burial order rakanzi pana registrar akugara munyaradzo muyemwe ndomane ngari nokuti paidwa birth nedeath. Takaenda Shuwa akatira chimbi tikatora birth redu nedeath vatapiwa burial order. Vatauya futi kumochari zvinhu zvedu zvese zvanga zva in order. Shuwawo semukadzi anga amukirawo kubva ma7 ndisu takaita number 1 asi takazosevwawo kumapasi 3 ikoko. Tapinda apo tikati tauya kuti tikolekte chivatonzi pinzai motikari yatorivhesa mota yamukati vatora box vatora vakuda kuti gumbeze remwana zvese hembe dzanga dzina amai. Mwana asi kuwanika mumochari. Apo chimwe chakatikadzisa futi mwana uyu vakamubvisa hembe dzese paakafa. Vakanzi akabviswa hembe dzese vakapa amai. Ndaona vakabata hembe. Zvikanzi mwana asara nepamba. Ndo zvinoitika here? Zvikanzi ndizvo zvaitwa pana. Ndikati alright no problem pamwe mutemo wavo. Mumochari vamushaya. Ndikati naimi time yamatora iyo ini mwana wangu ndomuziva description yake. Ane kanomba, ane birthmark ainayo plus ane masinage muwest. Ndichipa description. Vakati mutemo hautendere kuti baba mupinde mumochari. Tinotorambidzwa asi kana zvinge zvaauthorize. Murume akadhileya zve more than 1 hour. Ndopa akazoti vekumakuwa aripo mumwe akauzouya wachiti muda kuviga mwana wenyu nguva ibhozi dzanga dzakuma4 akatodhiraivha vakatiteera ikoko. Ndokubva ati pamwe vanhu vari kuda mari ava. Shuwawo ndipatati mari yei. Ndobva apinda ndiye akazoudzwa kunzi munova muna mwana. Mva yatiudza kuti vabereki mwana wenyu ari kushayikwa pai mumochari. Tikati iwe vanhu vese vasumuka taenda murume wenhu vati shuwa mwana wenyu hamuna muno. Zvandakuita varume ndakufonera Munashe Ganyiwa ndiye mortician akapeka mwana wenyu muno ndiye achaziva paari. Shuwa akafonerwa takamirira
more than 35 minutes akabva auya. Munasha achiuya akabva angonopinda, apinda imomo akatora futi more than 30 minutes ndokubva auya futi kunopinda pakatebhuru mvabata musoro. Saka vabereki uyai kunoko. I'm very sorry. Ndanga ndine ma students, mwana wenyu uyu ndiri kumushaya umu, asi tiri kufunga kuti mwana uyu tamupisa. Ndikati iwe uri kufunza kuti wapisa mwana sei? Ndibvabudisa kapepa kanga inako kanga kanyorwa matag number. Tumatag number tevana 15. Zvikanzi pavana 15 apa pane nhamba inenge yakada kufanana naEmmanuel. Ndikati nhamba yakada kufanana naEmmanuel ipi? Bhuku ranga inaro harisiriro. Mwana wangu ine anga kanyorwa bhuku revakuru. Apa anga akabata bhuku revacheche. Ndo pakati honai mfunge taita mistake. Pana anonzi Talendu. Talendu ndo watangida kufanana kupisa. Ndikati okay, kana iwe wati wapisa Emmanuel. Talendu wacho ngachiuya apa. Talendu haana kuwanika. Talendu wacho ene vatakwenyerwa neomukati. Vakati yemi tarisai bhuku nderakare kare uyu ari kuziva zvaaita uyu. Shuwa Talendu akapiswa muna March. Musa 20 March ndo pakapiswa Talendu. Ende akatosainiwa nevabereki. Ndabvunza kuti saka process yacho inoitwa sei? Zvikanzi aiwa mfunge kuti mwana apiswe pane signature yababa naamai nehama yemurume nehama yemukadzi panodiwa 4 to 5 masignatories kuti apiswe. Asi wenyu kanyangwe imimi dai mati hamukwanise kuita sei kumuviga, anovigwa nestate. Anotouya kunokumasa masaina ozotorwa ende uyu anotori machembere but ndeve state ndo anoviga mwana wenyu. Tikati manje toita sei further? Ndo pakati nawi hatigone mupurisa, pane mapurisa vakauyawo nokuti vanhu vakataka kutoita noise kuti kuda mwana wedu. Zvikandichienda muDO 2020. DO 2020 ndeye manager on duty. Vatasvika manager on duty vabatwa akati first time kunzwa chiitiko chakadai. Vabereki endai kumba, siyai zvenyu box renyu nezvinhu zvenyu, asi uyai pano na7. Shuwa vanhu vakaungana kumba, vanhu vanga vakaungana pano paine nhamo kumusha vanga vakaungana vachiti bhodhi iri kuuya. Takadzoka pano takaita kunge vanhu vanopenga. Tauya vanhu vakatiwo vari kugashira chituna. Vakutoti ko munoviga time ipi? Tichisvika panapo tichivaudza kuti vabereki mwana haasi kuwanika mumochari. Vanhu vese vakakadzika nazvo. Ndobva tamukira tikati arega titetekere pamwe mwana ariko. Takamukira na7. Vataona admin, public relations vanga varipo, vakuru vese vechipatara chechitungisa General Hospital vakaita meeting, vakatofanonyoresa mukadzi uyu Munashe Ganyiwa report. Ndokubva vati chuyai, vatapinda imomo vakati vabereki ndinourombo nematambudziko but chiitiko ichi hatisati tasangana nacho since tavhura chipatara chino. This is the first time kunzwa kuti chituna chinoshaika mumochari. Chituna hamusi kuchiona. Ende mushandi wedu tiri kumubvunza zvaari kutipa zviri hatisi kubata kana any point paane zvaari kutaura. Ari ngoti ndenge ndaita mistake. Mene kuti chii changa chandibata. Saka inesuwo hatisi kutogutsikana nemushandi uyu kuti shuwa here apisa munhu. Ndopa akapiwa mufananidzo kanzi naiwe mwanangu bhuku nepeji chinorema chii? Akati bhuku. Zvikanzi mwana wavo uyu ane 8 months uyezve anga ari kuma 8 kgs. Isisu panapa tinopisa tima 3 weeks 2 weeks netimwedzi ndo vana vatinopisa pano, asi vatosainirwa nemasignatories atataura. Kwa hiyo wazifambisa sei? Zvikanzi sora handisi kutomboziva kuti chii chaitika. Zveshuwa mwana wavo uyu anga asingatso but ndikufunzira kuti ndanga ndine mastudents. Evidence yake aida kubatanzira kuti amufunge zvandaita. Ndangonyora nhamba, matag number pakapepa, matag number 15. Ndabvanzi watora kupi wewe mutemo kuti unoti kudi handi unotaura kuti tag number first name nesurname. Kwa iwewe matag number ako haana first name nesurname. Kanzi sorry first time kuzviita asi handisati ndamboita. Vatabvunza kuti uyu munhu agara sei pabasa? Vakatiti ane 15 years ari pabasa. Ndevatati naiwe. Zvikanzi sure first time inini rechinyora zita surname remunhu netag number. Uyezve kuseri kune zita rababa naamai nemafoni number avo. Zvikanzi kwa hiyo chirongwa chawazochiita sei? Ndanda kuda kupedza, ndada kuenda kumba. Saka inini manje ndandine mastudent ndangopeka mastudent vachinhonga mabhodhi vachikanda muchibhini. Isisu vatangopedza basa vataenda kumba. Tikati vakuru isisu tikuda munhu. Saka ivo vazoti pane munhu akazopusha chibhini chocho. Ndabva vanonopisa twana tudiki toto. Saka isisu tikati imomo munozva mukushanda imomo pane vaitotinyevera vaitokwenya kuti aiyo musikana ari kuziva zvaaita. Musikana ari kuziva zvaaita. Vatati ko ndo pakanzi vabereki nawenyu ikai
hatiigone. Ndapatati imi munochiita sei at company level, vakuru vacho admin nepublic relation vati isi zvatinochiita tochiti munhu akakanganisa basa ndo pamunonzwa kuti munhu akushandira kwakati tamuchinja kana kuti tadzinga munhu basa, ndo zvatinokwanisa kuita panhau yakaita sei kana kuti kutozobhadhara my expenses zvichireva kuti box renyu nezvakadaro ndo matauro akaita akasapa akati pari zvino ifirst time kusangana nechiitiko ichi, saka ngatibatsira. Ndikati toita sei bosi tikuda board tanga takatowanda veukama ndopatati mwana hasi wangu ndega kaini anotoeno aberekiwo panze vataita meeting tikati tikuda board ndopakanzi achiendai kumapurisa ndo vanoita zvemutemo vanyatsoita tsvagurudzo kuti shuwa musikana wayo zvaari kutaura zviri kuenderana here, mwana amisa kupi vezvo zvakaita sei, nokuti ini chakandikadzisa mwana 10 minutes to 2 ndo mwana kunzi afa usiku kauyo, kana angave magadhi vanenge vakutokotsira vanenge vakuita sei. Saka pane zvakatotambika papi ipapa pakuti mwana aende kumochari. Handisi kugutsikana kuti mwana wangu akaenda mumochari nokuti mafiro akaita ipo pakanzi pakafa vana 2, pafa vana 2 mumwe wacho akatotorwa isusu tichitsvaga wedu vangati mumashure medu vakatotorawo. Ndikati honaka uyu ari kunzi afa naEmmanuel, ko tsvagaika pamatora uyu, vakati baba hamuna tatsvaga, uyezve aka kaakatora kanga tikitiki kamwana ikako. Then tikati manje toita sei, vadanzi achiende kupolisi. Shuwa takasumuka pa Chitungwiza General Hospital vataenda kwa Makoni kuno reporta nyaya yedu vavati hatina RRB number book, endai kupi riri ku town center. Tikaenda ku town center tichisvika madzimai ndo vakatanga kutorekodwa statement, ine ndichibva ndarekodwawo tisati tambopedza chakatikadzisa takaona vauya nemusungwa we munashiganyiwa atokandwa kuseri. Zvanzi ndio musungwa wenyu isi tikuripota ko zvamira sei, akauya nezeta rapirepo ndobva vamukanda kati okay no problem aisawo maseo. Toita sei, zvanzi munomukira kwa Makoni futi mopiwa mupurisa ari kuita nyaya yenyu. Mangwana acho vanhu vakangoungana pano pamba, tamukira futi taenda ikoko vatapiwa mupurisa, zvanzi mupurisa yenyu ari kuita nyaya ndi Matangamberi ndio ari kuita nyaya yenyu. Vatamuona vatapiwa phone number vatamubata Matangamberi ndvatita imimi garai padhuze nokuti nandina motikari ini ndichaenda apo ndine investigations andoda kuita pachipatara. Shuwa takakwira vataenda futi kupi kuchipatara vatanomugaririra akapinda ega muadmin ndobva adedza vanhu akadedzawo vachivarekodha mastatement. Isisu takagariswa panze, haana kana kuzongotidedza kuti sangane nevanhu vaya akazobuda panze achiti imi pangu ndapedza varume. Ndikati chii, zvikati ndarekodha mastatement zvese ndaita. Ndobva tati saka isisu toita sei bosi toti gutsikana kuti mwana wedu ari kupi, nokuti pane vanhu vanga vakutaura vachiti panapa pane zviri kuitika zvakawanda, pane satanism, pakamhanya katsi, panofa mwana. Tikati hamanje zviri kuitika panapa izvi hatisi kunyazozvinzwisisa, taura kuti timbotsvaga mwana uyu. Ndobva aiwa mune permission vataenda kuna public relations vataita naye meeting, akati nawe yenyu iri kutondinetsawo. Shuwa ndio chikadzi akati neniwo ndinorwadzika nokubereka, regai ndiudze admin. Vaudza admin vakanzi ngavauye, vatapinda imomo zvikanzi endai munoita operation, zvituna zvese mabhodhi etucheche ngaabude. Vadedza vekumochari akatisa pasi zvituna zvese, vataenda vatanopinda tichibata kamwana, taitobata nemaoko kachivhurwa hembe tichitarisa nokutobvisa pamba, takutotarisa kuti totarisa birthmark tokuita sei pamwe chicha zoitika twana itototesa apa tinokuona mwana wedu. Twana tuto nehembe. Twanga tine hembe ndo chakatinetsa, mwana wedu akunzi hembe dzese wambisane pamba, but izvi zvituna zvanga zvakapfeka zvine hembe nemajuzu chaiwo. Zvadaro zvakabva tanzi chidzokai futi kuadmin, vataenda kuadmin zvanzi magutsikana here, vacheche vese vabuda. Tikati vacheche vabuda, mwana wangu ina ndakumuona apa. Ndobva zvanzi varumeka chiendai futi. Mupurisa angati munotera futi kupi kwa Makoni. Ndobva tazoti zuva rechi2 vataenda futi zvanzi munobvumirwa futi kutarisa. Vatatarisa futi zvikanzi zvituna zvese zvevakuru zvese nevana, pakaenda vakadzi vese, hama vakadzi vanga vari more than kuma 15 to 20 vanhu vatapinzwa imomo. Tapinda imomo ine ndiri pamberi tichitovheneka netochi pachituna chese, makazara mumochani macho muchitonuhwa zvituna zvidhonzwa madraw, vovhura hembe. Tumwe twana takatopfekerwa imomo nekushaya kwespace, hamuna space, tichiti dhonzwa tuvana tuye
kusvika vakuru mune mabhodhi akanzi aninoni achivhurwa vakaita tsaona vakaiswa muzvimabhegi vachivhura zvimabhegi izvozvo tichisecha tichitarisa kana tati umu tashaya ndokuti vaenda pane imwe bhodhi umu aiva tagutsikana vachirongedza vamwe vakaitwa kukatakata pasi vakatorara mufloor tichitarisa kumwe kwachena kwaita neropa richierera rimwe ropa rakagamba tichitotsika vakatipa taitotsika ropa iroro isisu pangowanikwa 2 pairs dzemagambutso ndo dzataitotsikisa ropa iroro kusvikawo mune tumwe tuvana twakatora tumwe twana twakatosainirwa kunzi ito taifanira kunge tichitopiswa nezvavakuru zvakaiswa muzvimabhegi vachivhura vachitocheka zvimwe zvimapurazi zvitoti hozvo vachikanya toti right tagutsikana umamuna mwana umamuna Emmanuel umamuna kusvika vanhu vakachinjana 3 times but ndakaramba ndirimo mukatimo kusvika process yapera tagutsikana zvishuwa kuti mwana hamuna ndibva taungana futi vabereki mwana hamuna ndokudzokera apo kwanga kwatodoka zvekuma past 6 process yakatanga zvekuma to 4 hapana akakorekta body tabvumidzwa kunzi ita exercise iyoyo exercise tapedza taenda kune report wakati nyaya yenyu yakupolisi nokuti ndo vamakuteedzera wamutemo uyu chiona mupurisa weva tabvunza mupurisa akati baba mukirai mese muye kwamakhoni shuwa takamukira the following day yacho tamukira ikoko tikaona mupurisa asi chakatinetsa mupurisa uyo anga atori nemusungwa bva kwaita security officer vakabva ikoko bva kwaita vakuru futi vanga vari vachiperekedza muna Chiganyiwa vanga vatopinda mukarumu vakutorekodwa chirekodwa mastatement ichi takatoenda kutsvaga mupurisa vatasvika kumutera kunopinda murumu muye ndivati baba gara apa vatagara zikanzi right ndikutopedza ndikuita mapepa hande ukoti shuwa takaenda ukoti akati kwatiri kuenda ukoti dhoketi renyu ndarara but randitemesa musoro ndatadza kucrosa dhoketi nawe kuti ndiri kushaya charge tikati koti akuenda une dizwa ndinoda kuita kuapply kuti accused aende kuremand tikati alright takaendapo ndobva vapinda futi ndo vakatanga kupinda futi murumu mapipi vakudiscuss chakatinetsa manje ndechekuti chipatara chakatsvagira lawyer muna Chiganyiwa anga ine lawyer reriye ranga rine mapowers ndobva ndoraidhonza vanhu ava bva vapinda imomo isisu vatazonzi chipinda vatapinda vakutibvunza kuti onaika vabereki vangu now iripo ndeyekuti uyu kuti tumise murimandi anofanira kunge aine charge but isisu tiri kutarisa in the court of law mubhuku redu recourt of law riri kuti hamuna nhau yechituna muno muZimbabwe this is the first time uyezve takadambotsvaga kuti zvakamboitika here kunyika ipi zvinhu zvakafanana neizvi kuti titsvage kuti vakaitonga sei kuti tigone kuti nhau ipinde isite saka apa zvino zvaikwanise kusita uyezve akizi uyu tikamisa kurimandi anozotisuwa akaonekwa asina mhosva saka mutemo unoti panofanira paine charge ndifanira kubvunza kuti anogadza mutemo ndiani zvikanzi mufunge zvamunoita isisu nhau iyi dai kunzi yanetsa kuti pabiwa vana pabiwa zvituna ma-MP anogara muparliament vosita muparliament vasita muparliament vodhibheta vadhibheta muparliament zosainwa pasi president ndo anozoisa signature towana chapter nesection ndo yatokwanisa kutonga nayo tikati manje process yakamira seni vati isisu kutotinetsawo nhau yenyu takutokukumbirai kuti you are free kuenda kupi nekupi kunotsvaga kuna vanhu vomutemo kana kumaloya muchibvunza tobatsirana anenge awana kuti tawana chapter tawana section kuti ikwanise kusita mupurisa vati tenge takutobatana iyi nhau yaye mafoni vabereki tichakufonerai takuti ase takadzoka shuwa tikaudza vabereki vanhu vakutopara nenayo kutiwo chikafu zvokufambisa zvokuita sei zvatinetsa ndo pamukazona nhau ita kuti manje toita sei zviri nani tiise kupi kune vanhuwo vemutemo ndo pamukazona kuna tete Tiruda yakuzoya kwamuri tichiti toda kuti tizive nokuti ava vari kutidzvanyirira kawo uyezve vabedu vatsvaga lawyer ende lawyer rakutsvagura isisi tiri kutsvaga mwana ivo vane scandal yavakaita pamwana votsvaga lawyer futi rekudefenda isi kuti tipei mwana box vanaro magumbezi emwana vanawo takangozvisiya zvirimo imomo zvakachengetwa burial record tinaro pano vakangoti chengetai pamwe mwana wenyu anogona kuwanika kana kuti tichanzwa kuti nhau inenge chifamba sei nekuzofamba apa tiri kufamba maprofita kupi nekupi vachitiwo vamwe vari kuti mwana arimo vamwe vari kuti pane paari bva kwazoita mumwe akabva kuna Bhozhongora shuwa akanga nzvera achitoita zvese description yepamba asaitiwo mwana wenyu ari muimba mukadzi ane akachengeta mwana
paimba ine 5 rooms padore number 3 ndo mune mwana imomo. Saka apa izvino zvatiri kuziva kuti mwana akafa here, mupenyu here, vaida kumitisei, nokuti nemamiro aita nyika tarai satanism yanyanya uye zvavafana vanonzi shuwa pane zvavari kuita. Ndobva zvatinetsa futi kuti uyu munashe Ganyiwa uyu Motijen vari kuti iye ane 15 years experience ari pabasa. Tiri kutarisa gore rakaberekwa ane 32 years. Akapinda basa rini? Saka ipapo pakati kati sarikati izvi izvi haasi wani. Kana pipi wakati endai munoita tsvagurudzo mupurisa chenda munoita investigations pamwe munhu haasi wani pamwe vakawanda vari kuita zvipi vari kuita zvinhu izvi. Hatisi kuramba kuti pane mhosva uyu musungwa asi tiri kushaya charge. Ndo nhau mamiriro aikaita nanhasi iri kutotinetsawo. Mupurisa weyo takuitawo kutsvaga pafoni tichimufonera nokutomuteera asi akapiwa task kunzi enda kuMinistry of Health. Marimwe zuro ndakamubata ndobva ati nauya kuMinistry of Home Affairs. Saka ndakapinda apo ndakasainiswa mapepa akawanda baba. Ndakanzi ndinozokufonerai ende handisi kuziva date kana time kuti ichapinda rini mukoti. Ndakungomira kufona asi dai ndanga ndine mota ndaikutorai baba tichifamba tombononzwawo kuti maona kuti ndakafamba sei. Tikati manje isisu totsvaga futi mota yekukutakura iwe uri pabasa. Saka nhau yacho ndo manetsero ari kuita yekuti iye zvinezvi takamira negumbo rimwe. Hatisi kuziva mwana mupenyu akafa here neprocess yacho. Mupurisa wacho akudhileya, vamwe vacho vari kuti pari kushanda mari ende zveshuwawo mupurisa anenge ari kutopiwawo mari ende loya rakamirawo. Loya takazoribvunzawo rabva rati ini ndandine second option yokuti inini ndaida kuti chipatara ndo chaisuwiwa then munoita chipatara vakutaura zvokuti munobhadharwa munoita sei asi apa iyi iri pafirst stage handigoni ndandakamira pasecond. Saka ngatimbobatsirana kuti titsvage charge kuti inosita sei muparliament. Ndo mamiriro akaita nhau. Kukoti kwacho hatisi kuziva kuti achiripo here nokuti vakati hakwaniseka kugara more than 48 hours vakabva mubudisa panze. Apa hatisi kuziva kuti ari pabasa here, vakamususpenda here, isisu tichitsvaga mwana. Uyezve toita sei nokuti ikoko kuenda kuchipatara futi kunovati taura kubvundunura havachatibvuma nokuti vakati nhau inotaisa kumutemo. Saka tiri kukumbira vanoziva mutemo kuti vatibatsire panhau yakamira sei izvi. Uyezve nhubu dzakadai muno munyika hatifaniri kunge dzichirarama nhubu dzakadai. Chiitiko chokuti ndoka vana vaduku vatinenge vachitiwo vachatichengeta mune ramangwana. Saka tochengetwa nani takuuraya tucheche twakadaro. Ndo pari kutinetsa. Ndinoda kunzwisisa ipapo zvakare baba ndazwa muchiti vemutemo vatikanganisira kana kuti havasi kunyatsobata nyaya idzi zvakanaka. Ndipaipi pamungati mimi mutemo kwakudzvinyirirai sesu vanhu vasina mari? Alright, patiri kutaura ndipo kuti mupurisa ane delaying tactics. Isisu wacho kuti tikwanise kuti timupushe hatikwanise kumupusha. Taida kuti vemutemo kana ve-PGHQ ichibatsirawo ichifosa mupurisa kuti ita basa nhau ifanira kunge ichisita ko pamwe mwana wachenda tichamuona aora. Isu tichinonoka kana kuti munhu uyu anogona kutomutengesa kauyu nokuti pari kunzi pane maskandal anenge achiitika vanhu pane chiitiko chakadai vanotaura zvakawanda zviri kupindawo munzeve dzedu. Nanhasi izvozvi ndoti ndakarangarira nenda musodzi yangu yakutobuda kuti ko mwana anga achatichengeta akutengeswa here, ochengetwa nemumwe munhu here, vabereki vake tiri vapenyu. Kushaya mari urombo here, kushaya mari zvereva kuti takudzvanyirirwa takutsikiridzirwa here. Ndo nhau yandu kuti vemutemo saka tati tachitokumbirawo vakuru vapindire pane zviri kuitwa neava mapurisa ava nenyaya kuti vanotanisha image yeZimbabwe Republic Police. Tenge takuti Zimbabwe Republic Police haigone kuita basa kana kuti izvozvi takutosha kuti mwana akarwara hatichakwanisa kumuendesa kuchipatara nokuti ini ndashaya mwana ndingazoti here mumwe mwana enda kuchipatara ndoenda kuti ndoberekera chipatara chouraya mwana ndoendesa futi mwana ofa kana ini ndakutosha kuenda kuchipatara kwacho. Mazona ndo nhau iripo tete. Tisa ipapo baba tida kusvika kunopendera. Chamukati mimi mungade kubatsirwa nacho nemhuri yeZimbabwe. Ndanzwa kumutemo zviri kuita sezviri kudhileya. Takatarisa zvakare ndanzwa muchitaura zvekumachechi muri kufamba zvakare. Pane here chamungati mungade kubatsirwa nacho semhuri yatakatarisana nekushayika kana kuti kusaziva kwamuri kuita kuti mwana mupenyu here kana kuti mwana akafa? Mungade here kubatsirwa nevemutemo pamwe chete zvakare nevemachechi?
ya sisi chatiri kuda kuti mwana awanike tinobvuma zvese kuti vemutemo ngavatibatsirewo nekuti tikati chechi haikwanisi kupusha mupurisa saka tiri kuti vemutemo ngavatibatsirewo kunyange vanoziva nechapta yacho kuti inogoshaika sei nai tete chapta yekuti chitunha chabiwa ingagoshaika here muchiti mhosva iripo mobva mati tinomusunga sei ipapa ndo hapasi kundijekera apa kuti ko nhaye vemutemo gadzirisai pachinhu ichi shuwa vana vanopera kubiwaka ndo patiri kuti aiwa tiri kutiwo vanenge vanoda kutibatsirawo ngavatibatsire nekuti tamira negumi mari chaiyo tapera mari vacho vatiri kuti maprofita vamwe vaiuya obva voti handibhadharise ati handibhadharise obva kubhuera asvika panapa kuti ndoda mari yandabva kubhuera nemari yekudzokesa mari futi iyoyo tikambopiwa futi nabhozhongora akati uyu haabhadharisa aite sei akuti ndikuda mari yakati ndoda kubika bhodho ndikuda zvinhu zvandoda kutuma ndoda zvese zvinhu zvakuda mari ndikudawo airtime maprofita acho anonga kuti ndikuda airtime isisu hatisina kana sendi saka tiri kutiwo please nyika yeZimbabwe tibatsirewo pachinhu ichi chifambe mune zvakanaka mwana tichinoshuwira kuti ngabude tumuone tizive kuti mapurisa anosenza basa kana kune vamwe magweta ngavapindire panyaya ipi nyaya yakadai uyezve kana kunenge vaine mari tinenge tichichemawo kuti tikwanise kufamba nenyaya yekuti tinenge tichifamba zuva nezuva hatisi kugara pasi kana mumba hamusi kurarika makumbo ari kutorwadza izvozvi tinosvika mumba usiku tichingotsvaga tanzi uyai pano saka tiri kukumbirawo kuti vapindirewo zvinhu zvitifambe mune zvakanaka tingafare chiitiko ichi chikawanikwawo chaji towana mwana zvakare nekuti maprofita haanganyepe maprofita ese amuno muZimbabwe naidzo ngaka dziri kuti mwana mupenyu vakawanda vari kuti mwana mupenyu pane paakachengetwa vashoma ndivari kuti mwana uyu pane skandal yakaitika vakauraya mwana vakatora mapatsa vakatora ipapo zvereva kuti mwana uyu makanzwa kuti zveshuwa vapisa vanozopisa kuitira evidence vanhu ava vanochiitira kuti tucheche makanzi kacheche kafa kapiswa munongoti mwana aita sei afa nokuti chakandinetsa inini futi vakati amude here kuti mwana tiite postmortem zvakuringa musoro mangu ndikati aiwa imimi mwana mati afa nei zvikanzi afa nemabayo ndikati kana mwana afa nemabayo tipetunoenda mati akambochema here zvekuti ngati afa nemabayo anambobvira achema panopamba kukosora anambobvira akosora saka ndozvikutondinetsawo ndikati orit afa nemabayo ka postmortem hatisi kuda mwana tomushaya zvireva kuti pane zvavakaita mwana kana akafa zvireva kuti vakatora mapatsi pamwana wangu ndobva vamuvhiya kuti isisu ndizoya ndizoti mwana ndoona mwana akachekwa ndobva vagocha ndo panofunga kuti mwana kana vakamupisa vakatora zvinhu pana Emmanuel kana asiri mupenyu pane pavakamuviga paari saka ndikumbira nyika yeZimbabwe kuti chiitiko ichi please chinouya mangwana kwauri nokuti mwana ndo munhu wese mwana anoraramisa nyika saka tiri kukumbira baba tichikumbira zvakare kuti zvinhu zvifambe mune zvakanaka. Tinotenda ndisingazokwanisa kungobvunza izvo muchazoita semhuri kana kuti sedzinza zvamunoita kana pachinge paitika zvakadai hatikwanise kuti ndikubvunze izvozvo nekuti tingachenjedze vakawanda. Ndofunga mazvinzwira mhuri yeZimbabwe chiitiko chinorwadza chiitiko chinosuvisa chiitiko chinokatyamadza kuti mwana ane 8 months waenda kuchipatara kunorapwa next thing mwana afa asi chiri kunyanya kukatyamadza ndechekuti pakafa mwana uyu vana mukoti kana kuti vana chiremba vakabvisa hembe dzemwana ko kana munhu achinge afa hembe dzake dzinobvisirwei vazhinji vanopinda mamochari vaine mbatya dzavo kana kuti munotozouya sehama nembatya ekuti regai tinopfekedza mufe wedu mbatya kose Emmanuel mbatya dzake dzakabviswa. Mubvunzo yese ine mhuri kuti chingava chii chakaitika kumwana mupenyu here kana kuti akaenda kupi mwana wedu. Ndofunga manzwa baba namai vachitsanangura kuti kubva ipapo even patakaenda neveMoonlight kuti tinotakura bhodhi takasvika bhodhi ichinzi hapana takaedza kutsvaga tikatopindawo mumochari kuedza kudonongodza kuti zvichida yese taro kwavaita vakati space yavashoma mumocharumu zvichida ane maakapfekedzerwawo nekuda kwekushomeka kwenzvimbo yekuisa zvitunha asi zvese izvi hapana chakashanda nekuda kwekuti kubva musi wa8 April kusvika nhasi uno
mwana asikuwanika. Sekuziva kwenyu kana munhu achinge afa mweya wake unoda kuti uzorore. Pachishona kana kuti pachivanhu chedu kuzorora kwemweya wemunhu hunge paitwa nhamo tafushira taziva kuti hama yedu iyi irere apa kana muriwo inoenderera mberi, but iko zvino muri haisi kukwanisa kuti ienderere mberi neupenyu nekuda kwekuti havasati vaziva zvakaitika kumwana. Kuchitungwiza General Hospital sekutaura kwaita muri kuti chingava chii chakaitika kumwana wedu tisati taziva kuti chii. Vemutemo matiregerera, ngatibatsiranei nemhuri iyi. Kana kune maorganizations mapurisa assistant nokumbira kuti mubatsirane nemhuri iyi tikwanise kuti vawane justice pamwana wavo kana paine zvakaitika zvobudawo pachena. Sekutaura kwavaita vakati havachasarudza kuti angavabatsira ndiani, asi dambudziko ravapo nderekuti hapasisina mari yekuti vave vachibhadhara kufamba kana kuti kubatsirwa kwavachaita. Vanokwanisa kuvabatsira pachena. Ndiyo nguva yekuratidza mhuri ino rudo, tovabatsirawo kuti tizive chakaitika kuna Emmanuel. Chokwadi mwana 8 months ongotsakatika. Chii chiri kumboitika munyika yedu yeZimbabwe? Tobatsirana nemhuri iyoyo kuti ramangwana ravo vave nejustice. Tizosangana zvakare pamamwe maprograms. Zita ndinonzi Elizabeth Nyaguyoti. Chete chisarai. Thank you for tuning into Zim News Beat TV.